Rapper, Ria, Micro, Ghana. Yo, Terry Gans. Let's talk about it. Thank you. People are getting on the man. My father is Usman. Mati baba weoga pepa bari bakra chipambo chaka pipa tinga zinotonda papepa chinzwa unzwe zvavakanditipa asi vakuru pane vakabata-bata chipambo ichi vaichipakwata-kwata toraita pambe nemapata-pata akuzi kuda kwenyu kuswera makavata vese vaninofamba nganga nemaprofita icho chakanditadzisa kana kugadzira zita ndakambotanya pamwe nekunozora mafuta asi zvakanoramba nganga pamwe nemaprofita ndaida kuti ndikomitemeka ndakamborwana kuti ndigamubaheta zvikakonzeresa ndikutengesa mubhedha mukadzi yakaenda ipapo ndakasara ndega kwambo chaitoda kuti ndisabate mwana aiwa chainditira munana chaita zvese mayepo nemabhanana kusada kuna rangu ramangwana vese vaninofamba nganga nemaprofita icho chakanditadzisa kana kugadzira zita ndakambotsanya pamwe nekunozora mafuta asi zvakanoramba nganga pamwe nemaprofita asi baba weyakapepa vari pakra chipambo chakapipa dzinza zvinotoda papepa chinzwa unzwe zvavakanditipa asi vakuru pane vakabata-bata chikwambo ichi vaichipakwata-kwata toraita pambe nemapata-pata akuzi kuda kwenyu kuswera makavata vese vaninofamba nganga nemaprofita icho chakanditadzisa kana kugadzira zita ndakambotsanya pamwe nekunozora mafuta asi zvakanoramba nganga pamwe nemaprofita ndaida kuti ndikomitemeka ndakamborwana kuti ndigamubaheta zvikakonzeresa ndikutengesa mubhedha mukadzi yakaenda ipapo ndakasara ndega kwambo chaitoda kuti ndisabate mwana aiwa chainditira munana chaita zvese mayepo nemabhanana kusada kuna rangu ramangwana vese vaninofamba nganga nemaprofita icho chakanditadzisa kana kugadzira zita ndakambotsanya pamwe nekunozora mafuta asi zvakanoramba nganga pamwe nemaprofita